chete. Tisibva munhau yemigwagwa, regai tisipinda munhau dzetsika nemagariro, apo Chief Wenje vadeuya kuKenzamba vakaridza mukupera kwesvondo. Regai tinzvizvizere kubva kuna Sani Gwariwa. It was entertainment galore at Kenzamba Business Center on 31 January 2026 as musician Admire Sanyanga Sibanda, popularly known as Chief Wenje, held a musical show at the center. Dubbed January Disease Shutdown Party and hosted by Boys Zangu Night Club, the gig was a big success as music lovers poured from all corners of Kenzamba and surrounding areas to dance the night away in style. The Tsepete na Baba Mnangagwa, Maiweli and Gweja Hitmaker defied his poor health condition to give the entertainment-starved crowd a 5-star performance that gave his fans good value for their hard-earned money. People who attended the show were full of excitement, saying more musicians should come to their areas. Nokuti vakwanisa kuti vaimbi vakawanda next time pavanouya vakaita sana Macheso ana Mutambi vasvikawo kwedu kobva vamboridzawo vari ikwekopo. Twendi kwangu ripo saka titofarira kuti dai vanga vasvikawo kuno kumanakidzira ita kuvaimbika kwangu akatenaka titofarira kuti vaimbi vazhinji vatovasuya kuno kobva nokuti takaona kuti zviri kukurudzira nzvimbo zvinoita kuti vanhu tipare tisaite safunge hondo dzakawanda. Pasongo yakatorera kuti andibhaluba mudhara airwa ngoma akirwa ngoma vanhesi vakazara zvokumhanya kuti Chief Wenje apisa ngoma manje vanhu suka vachenerwe vanhu vaitema ngoma chikapungwe kusvika kuseni isi Kenzamba takaita bhozo rekuseni zuva raakubuda but Chief Wenje airwa ngoma ndimudhara veve pandapuwa sando dzawo anoshora neshora anenge ari godo ane godo singazeri munhu mune anenge ane godo ripi but mune ane godo ane godo but Chief Wenje ni captain. Kenzamba Business Center is fast becoming an economic and entertainment hub in Makonde following the performances in the past at the center by artists like Obed Chari, Tindo Ngwazi, Dakoda Wasu, and lately Chief Wenje. I am Sani Gwariwa reporting for Newsnet Media in Kenzamba.